Birthday. Yai kudare kwa mama mkaza chenza nyanya yezvi kunetsa pandiri hector. Hector ndiye mkomana. Anogona batsirana asabuka. Ndaka tinduga. Baba. Babana. Emusabuzeka sabuku. Imi. Unwenye wakaita sewe. Maumudiko musabu. Wala mtongeza ndiri. Imi. Munodzoka futi badala. Ane bhaji rebrezu. That's okay. Pamusoro mambo mukasa. Inini handisiri mumhangari mwana uyu, asi inini ndauya ndakamirira mwana uyu sasabu. Chikonzero chiri pane mwana uyu, wakauya kumba kwangu achinditaurira dambudziko rake reurwere. Saka zvakadaroko ndakati inini zvakanaka ndazvizwa. Nyaya ndakamboipindawo nedare rangu. Tichibva taona kuti hakuna kwatiri kuenda nenyaya iyi. Nyaya iyi zviri nane kuti tiende nayo ipi kwashe. Alright, izwe. Dambudziko rake nderei? Dambudziko rake ngerekurwara. Ndakatorewa mvura mubhathurumu ndinogeza. Rakateora ropa enda nayo akaenda nayo. Ndiani akatora mvura mubhathurumu iyi? Atora mvura kura pandakadzoka pandairara apana kadhuku kachena kakaripo pandatanga kuona nyoka nemunhu wemukati. Kubva mazuva atevowa ndingoona nyoka nemunhu wemukati. Usiku handitorariba. Baba kokukiochikuwa kakine diare blue and white. Vatokura marasha varasha ditara vakanda pamoto. Kubva mazuva atevowa tina ndisundinaki aba. Saka pamusoro. Baba uri pano. Sungai baba. Awan dimana nina? Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvando zvechokwadi. Pachiraswa nemhosva. Mwari mubatsirawo. Semukomusana kumbudza izvo. Right pam. Masoza tawo nemwara. Simudza izvi. Ndazvizwa. Matambudziko emwana munoaziva here? Matambudziko emwana zvaataura hapana chiri ndezvokuziva ngezvacho. Hapana chamunoziva? Pane zvaataura. Alright. Ko pari kuti imimi makamuradzika kuchikuwa mukamukandira marasha. Handizivi kuti
ndazwa vachitaura kudaro asi handizi kuti papaine vamwe here vanga varipope zvazvichiitika kana kuti ndandindori ndega naye. Mangori mega naye. Saka hamutozvizivi nezvazvo. Payaikuisira mara chakakuradzika kuchikuva ngainani. Akapatikuwa papaine ndiyaye vayaita vanokura marata matuku vakaita chichayangu vamakanda pamoto vanhu vose vanga varimo. Alright, okay, alright. Then nduna imba isunga. Makatona mvura yemwana achigeza makaise. Ndinambobata mvura yake. Hamuna bata mvura? Hamuna. Saka andina sindi ndaitomugezesa kusvika zvikuru. Ndati saka muri kuti arunyepa ere? Urunyepa. Urunyepa? So keza ndakuitiseka. Kana muri kuti mukunyepa ka. Ndira kuendesa kuna chiremba. Alright. Yes. Ndizwe kuti dambudziko renyu mimi hamusiri right. Mazvita. Muri kuisira mwana wemachira eblue egrey muchikuwa. Muri kuzviitirei? Ndezvei? Inini here baba vacho ndiye akaita izvo mwana. Saka muri kuti here mwana arunyepa? Uri kutonyepa zvokwadi. Achinyepa mese. Awa wese achienda una sabhuku. Toda izvi. Awa wese vari apa wana wangu uri kuti wanga warimo. Saka tobvunza iwo kuti wakazviona here. Pamusoro dad. Yes. Pamusoro makurukota mama. Inini ndinongoti hangu handina chendingati ndingaenzanisa pamusoro pekuti pane zvaakaona nekuti handina chendinoziva. Asi takambofamba naye mukomana tichiedza kugadzisa dambudziko rake. Ndo zvakazokonzeresa kuti sabhuku azenge mukati. Takaenda tichiedza kugadzisa dambudziko but pane munhu wetakaenda kugadzisa dambudziko akati dambudziko rake mukomana wakakanganiswa nemunhu wacho akazotofa. Ndo matauriro anga aita but tichibataona dambudziko akabva arigadzirisa bvaratombodzikira but bvaratangisa futi dambudziko rake. Saka kutoya papito kwamuri kuda kutobatsiwa ndini. Izwai mukomana uyu akazvarwa akadai. Zvakatozvatori. Akazvarwa akadai. Asi mimi wakomana mese muri 1 2 3 4 muri wakomana muri vana vambyarwani. Right. Izvi kutaurwa nemukomana kuti akaradzikwa kuchikuwa hamuna mbozwa Inini ndandisikuwa. Izvikuona nyoka nemukasi. Hamuna mbozwa nezvozvo. Zita renyu ndiani? Inini ndoitwa David. David compound. Hamuna mbozwa nezvozvo. Hapana zvandakamboona. Akatonditaurira inini. Akatouya pamba achitonditaurira ndikati endai mototaurire baba. Tione kuzofamba. Saka isusu toda kutobatsiwa. Hatina chetinoti tinoda kuchirambidza pane mukomana uyu. Alright, saka okay, chimbomirai pachi. Mirai chimbomirai paside. Ngamumire paside. Ngamumire paside, ngamumire paside. Okay, ngamumire paside. Let's play next case. Discuss TV.